full day back. Nunca corrida foi. Nunca gostou de bater e não fez isso. Guys, pai para mãe. Kunifonera paya handiti wangu nifuna paya vari pavenue patinoenda patikuenda vachiti uyai pavenue saka zvandakudza izvozvo kuti bendi manje ibendi kairi rasiyana anonzi machi nekuimba kunoita vaimbi ma1 paya kanzi apa pane zvinhu zvanga zvaka like ndofunga panotsvagwa madrums here nemagitari chichichi handizivi saka zvanga zvisina kuiswa setup saka vari kuti tatirega ndifure nepo tichiona wanike zvinhu hazvina kuitwa setup saka ndopa vatomira tipamboita chi setup yezvinhu saka vazvuyai panapa chiuyai kuno kana tongobva kuno kutodzoka mitongoenda tisembaka 1 saka ndakunopa ndakudi ndopa ndakuenda ipapo right now kuti tione kuti setup yacho yanaka here. Hello talk show with T Upenyu, how are you? Thank you for being here. I hope I follow you too. Yeah, I do. Yes, I do. Right. Saka ndopa tiri kusvika iko zvino kuti tione kuti hanzi ndo makepu angachirambwa nakola uya on New Year's Eve kola wepi isatizivi zvemakepu isu kune munhu airamba makepu atizivi nyaya yacho kuti ndeyeyo kutaura right isusu edu ndeyezororo aya handika even aya ndeyezororo aya for whatever zvimwe zvinhu zviri kuitika pana vasulumani nebhendi ravo handika iketesi yezororo ndosaka muchana ndiri kuendapo iketesi yezororo zororo is also somehow involved nandika so they instructed me to wear the regalia handina kuti ndingaramba guys handina kuti ndingaramba they instructed me kuti motifikirawo regalia yedu ndikati alright iripo sanditonzi ndingavigirwa imwe regalia kokoko handiti alright no problem ndosaka ndakagagaisa handitika nekuti zvinenge zviri zvechi zvinenge zviri zve robotsa soshanda amona saka irigalia yenhingirikiri yebasa guys muziva kuti ndoshanda nevanhu vekuzororo animaziziva mozviziva wani guys kuti ndiri brand ambassador wekuzororo mozviziva wani kuti ndiri baby amba wesops totakura zvituna handitika infact isisedati yenyu kukonzita nekutakura zvituna tinoitinya kukonzita nekuti mujoine mapolisi ukafa ubva utakurwa kwete zvokuti kana uchinge wangofira nemunhu angasina polisi wedaida handinyanyi kuita dhiri navo zvikudaro dhiri ndire kuti vanhu vawane pavanotsikira pavanomira pavanojoina pavanokutara handitika risi handisi promote inge ndakataura wani kuti munhu zvandinotaura kuti hamuteereri ndakataura wani kuti this show is sponsored by oil handiti promoter ndi oil but oil wacho zvakare oil company ndiri kushanda nayo zvakare hano muri kunzwisisa oil company ndio promoter handiti ndio vari kupromota mashows muno but I'm also working with them and whenever they come to Rustenburg like now we are tukuita madeals ekuti even kuJoburg panoya mashows Cape Town panoya mashows Pretoria ndishande navo kwese oil company yacho iri kuunza maartist inounza maartist too much muno muSA unoona saka ndoshanda navo futi unoona ndoshanda navo zvakare oil but ndakatanga kushanda navo pakauya pakauya Freeman apa ndopa ndakatanga kuti ndishande navo pakauya Freeman andimazvona saka mukuona kuti zvinhu tinogona kuita tichifaisa zvinhu ndopa tiri kuita matoksi ekuti zvidi zvinhu zvindirire mberi saka oil ndishanda nayo zororo ndoshanda nayo anditi and I'm hoping also vane macompanies enyu vari muno wakawanda vari pano padiary zakare uyaiwo tishande nemi
Nasi kamera yakabatwa chaizvo. Oh, thank you Trust. Hey, Shakira dzakabata kamera chaizvo. Alright. We what shande nemi guys. Approach we ikatitaurirana tishande tese guys. I50-50 anditi. Isusu techitorara mani yo tichipusha business rako. Inde chipushira business rako yo chitawo zvaunoita. Guys, inde pusha business remunhu mozvisiva. Ina ndingokupost kuti avane business rako rakadzvopera ipapo. Aiwa guys. Ingana ndichiya kuzomarketa business rako. When I am marketing your brand, when I'm marketing your product guys, I do live and ndosimbisa. Kana riri business utoda kutosvika panzvimbo todza shamwari rega ndisvike panzvimbo usachiya kusha kuluza mari petrol yekuti ndiuye panzvimbo tione zviri kuitika vanhu vanyatsoona handiti because tichida kuti tinyatsoita marketing chesha inofarewo ini ndofarawo handiti saka vane mabhizinesi ava vanawo vavaya uyai tiite marketing uyai tibatsirane tipushirane mabhizinesi 2022 tiite push mabusinesses and that's why we are here on social media. Social media, we are not here to bullying to people or bashing each other. No, we are here to try and kusumudzirana isusu zvakareo and also to make some sense out of it and use social media wisely guys. If you use social media wisely guys, ndopane yes, ndopane ma clients achona, ndopane ma followers achona, ndopane everything is there on social media. Ndopa zviriko zvino saka it's a matter of how you use that social media iwewe antika kwagona kushasa zvakanaka guys, inokuitisa zvakawanda, inokuindisa kure, inokuitisa zvinhu zvakawanda zvaunga usingafungiri antimaona saka yes. Mama wai kusina vanhu dai. Oh, vanhu vari kufara kudzimba dzavo. Holiday nasi. Handiti holiday musi wani nai weshakira. Aish, wakuita sei zvewu. Yo. Kuita sei zvewu. Mama kanyarara umuvyo. Makanyarara. Mai ndo no packet ukuko iwo. Pakapigirwa. Ndi apa. Aiwa, ndifana fa kupaka kuseruko. Ava varapa vari kugadzira but imagine ndikaya vakavhara apa. Saka tinde nekuseri. Takutinodzoka futi kudai. Right, tasvika pavenue guys, but takutinodzoka nekuseri because ndofunga apa papindi. Apa sikupinda. Parapindika. Papindika panopindika. Kombi yavira pa yana kuseru. Andizivi kombi kuna kombi. Iya. Kombi. Blue. Blue. Iya. Right, saka maona tiri pano anditi maona. My general Shakira naye akorewe general rovunza mwana wako vunza muningi wako uyu kuti une iko vana vatanga kutoya iko zvinokuda kuya kuzopinda mbende kana kuti kuzoita sei pinda mbende pinda right apa ndipo usanda tonyora paki yakanzi reserved kuitira manheru yes reserved kuitira manheru panenge pazara zvinhu usina pakupaka saka pake kanzi reserved book right once ndasindadya rice wadya rice moli mushambi unosimbodyei hanzi na Brenda alright Brenda I will reply you but phone yeyoyo ndasiya kumba saka ndina doidoi panapa guys doidoi come and greet people doidoi ari kuti kwanza anogwara hanzi handisi kugona kufema handisi kuziva kuti zviri kufamba sei paina doidoi handisi kugona kufema chokuita pakamera inenge isiri clean paina doidoi handisi kugona kufema ndakabvisa hanzi handisi kugona kufema saka ndingazivi kuti kufema kwacho kwanenge achitaura kuti hasi kugona kufema apa patiri kufamba naye hasi kufema here ndandonyazonzwisisawo ipapa doidoi hanzi handisi kunyazogona kufema augoni kufema doidoi you can't breathe so now when you are breathing what are you using huh? So you are not using. How are you breathing now? Say. It doesn't work. Okay. All right, no problem. We'll talk about that one later. Now we are coming inside, right? And the medicine hospital. Okay, ndishadaro kana ndaona tipeni kikiri mask. Funny my picture. What were they? Ndichamiendesa kuhospital hanzi handisi kugona kufema hanzi dya onion yes okay feel right ndambompa hani though ndambompa hani but I think hande rega itsinde Empress right now ndiri pane zvimwe zvinhu important and it's very important my sister kana uchida
I just said what was in my heart and I said andina basa nazvo ndandakambokuti gumbukirei but ndakazongosiyana nazvo so kwandiri zvakapera panike zvine zviri kumafara wena anga ushori mudhuze watouya tafara kunoku ngatimboita zvekufara tozotaura kuseri right handei guys handei tione right handei tione kusvika pavini no thank you right we guys Yeah. As we are approaching Zororo Pumulani. As we are approaching Zororo Pumulani. Hello guys. Hi guys. How are you? I'm good and how are you? Very well, thank you. You are drinking already? Just a sundown. Okay. Not full force. No, that's fine. It's a holiday. You're allowed to. Thank you. Right. Saka guys, this is our taxi. Yes, Zororo. One of our taxis. And one of our taxis. This Zororo. So the team is inside. Yeah. All right. All right. So guy tiende. Anzi tione vanhu ava vanhu vari kuzvimira doro ravo regai tipinde mukati. Regai tipinde pane oil company ava ndeve oil company. That's an oil company vari pano to fix. Regai tindeko. Achiri maskati. Oil company, how are you? Hello guys. Kumana. Oh. Right here boys. Right guys. Kamba na nchikuza inezvayo yai. Kamba na nchikuza inezvayo ka. Ndo kuru yacho. Ndo inonzi oil yacho. I think guys you can see. Sorry. Andizobati mkwasha ngumu so mira ndingodai oku. Animaona. Andika ndo kamba na nchikuza inezvayo. Muri kuona team in white. Ani muri kuona team in white. Oh. Yes, Banguru. Yes, Banguru. And it's oh, no GT6. Okay, do I net out? Okay. Ayo, apaka na. Do I never report that's what you tell. Mem chipeza ma sports nasi. Ayo. Imboita ituoneka. Chimboti demonstrate ava vari kukumbira ku demonstrate aiwa imbosumuka cha. Chimbosumuka. Yo wekani mai we. Mai wekani. Mai we. Yo we. Yo wekani yo. Yo we. Yo we. Okay guys, come through. Varimu Rustenburg, mese guys, and Varimu Rustenburg, please come through. Ndakuza hii venue, Kings and Queens. We are papo tuonane Pretoria. Kune invite from Joburg. Varimu road already. Kune invite from Joburg. Kivasimuka kuma manje kuma hapa. Vari kuuya anditika we are guys tanga Kings and Queens. Tifare zvakarongeka, no time for negativity, time for positivity only. Aiwa zvinochedzerera. Aiwa tike tiripo, tinenge tiripo. Ko imi makangonyarara ufa imi bless. Oh, DJ inda kungoti zizi mchitsamura mangoma kudaro. Mubva mangoti zimu rita kuti nakuziveika kuti apa tumora apa ka. Aiwa amuzika mune munhu wese ka DJ. Iko inda singakuziva. Saka handisini ndoka. Saka handisini ndoka. Guys munovaziva here blaza. Guys blaza munovaziva here ndipewo sign guys. Isai my love Nelex. Isai my love Nelex. Aiwa mavuni iri kunoka reader ndiapo pongo baba. Ndako. They are quite my love Nelex. Na muri kuvaziva here DJ yako.
inononoka kurita vanhu saka inononoka kusvika paudza yedu hapa hanzi tione DJ DJ ya vaudze vari kuti nhasi akubirwe munhu hanzi nhasi pana akambobigwa here hapana munhu akambobigwa pane kadiwi pano hanzi hatimuzivi tarisa hako hasi kuona comment we are on a live good dancing location mom come on boys like WhatsApp kana tingangosvika munofona murasende mangosvika murasende munofonera yokudza ipa hanzi kutanga kuvaone kunzwa zita ativazi musi havakuzivi zvesvo inzwa aiwa iwe wasata nharo inzwa zvinoitika ka iwe nongagona kusika muputana nemujobe kanoona kwete mwana nemugara kuna matani kure vanenge vasada kuziva handizvazvo ndopekuti vanokuziva zvamunoneti ndosikava zvokudaro kuti muri globe but kuna masado ndizivi muno mandohara murasende iwewe kabata asingatoziviyo andiona DJ Mac in the house, guys. Ziva rasta yitsemurastemu. Akanga tsemurastemu. Ndakazopinda ni rasta. Nomuzira Jobek manje. Rasta, rasta kaifa rasta. Ndotomutora papati yangu rasta kaifa rasta. But DJ ya. Right. Hanzi vabvise paona munoda kuvanyenga makatorora here masi hanzi ringi iri pasi hanzi ringi iripo manonoka kuva risingu ndivapiwo ava havana aiwa tarisai kuno guys ava vari pamaketa ava vasingulensation guys ari kuda kasi kwanzoda ari kudiaspora muda kundirovesa imi kwanzi ndiri singu wapo nemuri kutsvaga wamuna ringe aiwa muna anditi abvisa takamirira Sulu ari kutenga doro is coming back now tobva tangopedza tobva tatongovatora toenda navo tobva tatongovatora vari kuona vese vari kuona live vose vari pamafoni vari palive ipapa vakutera makomensi evasikana akapa vasikana makomensi evasikatsvaga vari kuda boys hanzi too young for me aiwe vose avangada too young boy wakanya uri V7 V8 here kuti hausumudziwi kwaito kusumudza ava monya vauya mamonya guys onai mamonya guys mushora guys onai mamonya onai mbinga idzo onai monya idzo monya idzo imonya dzekumusha kwedu idzi guys vanhu kumusha kwedu ava kwai ndikudawo uya kuinbox shamana kuda one pati ntudawo sivo kwa injini wako ava kwa injini wako kwa injini wako hello good and how are you okay sure
emi guys muri kuziva kuti vanhu vese vari pana pakabata mafoni vari padiaries papa mutaura zvimwe zvinhu zvekupenga izvi mucharohwa nemunyaya morohwa gezvani munotaura nemamunyaya akamira apa kanikuenda kumamonyi avantaura hello chibla kwayonda nyembera kwayatauri shondera shona shona dede shona ko avantaura chi Sarmwan iyapila hey manje ufuna ukubulisa lapha bafuna ukubulisa hey guys bite me for hire no guys so if you are owing me be careful I'm coming if you are owing me and you don't want pay guys my problems are going to be solved today because I'm going to make sure I talk to my brother debt collection you must say at this point go right but I can talk to him he can just do the spots for me he can clear the spots for me if I talk to him very fast. Yeah? Akikuboni waisikina akitsurikiwa ibe akiboni urikiwa namusi. Sefo. Yekusika mwai. Una udamwa papa pana matswana pasere wanu kinga. Seho etsangfa. Etsangfa. Oi keke hello ma. Digai. Enjoy. Oh, focus. Okay, okay. Can't say it. So, ubaye metse usiku. Ngizokuza ukuna ka usiku. Akakubona, be serious. I didn't see you. Akakubona totally. Ke fine for artist. Yana bari utswile because ngithamutsa una ojadina koni. Kontlung straight. Kibereka li promoter, kibereka li company. Ela your jobs. Yona So kibona bathi sing artist wateng li omo wa malobanyana ole. So kakuri kibereka li bona happy akina choice because ndamba we company to brand ambassador we company. Okay. Alright. No, usikatha maye wena. Let's agree on that body class. Otherwise business wise. Katha maye. Dula fela for 10 ketle only for 10 for after all kid one again. And then when na fela bashima na wakha settle zabona. Sure. Guys, pagaro remunhu here ndisiyei. Hanzi. Kwai ndise pagaro. Kwai chi. Kwase kugaro. Ndigai tinde kutioni. Hello ba. Pindura muvunzo. Pindura uri here marriage here. Kana tingoriwa gora ranetsa kwai uya uko gare macheni kwai garo kwai ndingoshure kwako nishingote kwai ndingoteverera hangu ndirisire kwako kudai guys kana musiko nasi musha amene yenyu tichanakigwa isu mai wekani tichanakigwa nasi chiuyayewa tichiregai vatizoonera mukati kana vauya regai muchangai mauya kuno kundoti muzoona regai nimbonzwa mavhunzo ati hanzizvo ari happily married here kwai uri happily married ndi happily married saka zvawandanira a father of 6 saka zvawandanira kuti happily married unotonga uri kuti hausi happily married happily married no that's good oh wow that's great that's great 6 months 22 years married that's great Ruth okay where is bamni takawamira ndi pano ndivari kuvhura musangano here panapa ngava weka vaseti up computer laptop yavo ndichi ndiva kuvhura musangano kapanapa aiwa imi varume uyai kuno nhasi kumubhadhari timpinde kuti munyatso kuona iro racho radai kunetsa iri radai kunetsa uri single ari single ari single saka atsvaga saka mamadepk amusi kuda here kuti muone kuti haufa hanzi ndinetse kumaintaina ndinongomonya hangu mavhudzi angu
Nomunya mavudzi angu zvapera. Vaenda kupikwa naiona takamirira. Umwe wangu ngavachiuya tiende guys nokuti vane vachida kuzodzoka. What about you? Ah, good. How are you? At the top what? Top what for SIS MELLY? Top fan for SIS MELLY. SIS MELLY, she always bath nicely. Smells nice. Wow! Ungati chiwa sisi wochira kubira basati sisi wako. Ungati sisi wangu vanonwa here. Una no komenda zvisizo pa SIS MELLY do block. Ah, block? Blocker. Anzi rasembegadirwa shuga. Aiwa rasembegadirwa shuga guys nasi. Come over guys, come through. Yaiti tese guys. Yaiti tese. Unaita kuda tofara zvangu nemini wangu uyu panapa nasi. Tedi chofara usiku ngasimba katu. Saka chiuyayi woti fare teseka. Chiuya makunda kula live. Anzi, it's great to hear men saying he's happily married. We thank God for that. And Joshua manje already nema. Hey, because zikashinji kacho zicomment ringadera buda pakapa murume uyu. Nasika hey ikona. Kubona. I'm saying you DJ. Ndakuona pawanongedza. Ndakuona. Wini usamutaridze makomezi anorwa. Iwa uziti komezi chintara zvainoda. Usamunongedzere. Thank you. Wo udamboritidzira. Sai utanga utsemura ngwe awa kwini zvekuti ndini ndo zvangu cheshe. Kuti ndini ndo kubendi ndingozopinda wangu asi kuti ndini chako ndo kwangu iko. Sike kuwana uchitsemura makoma paya. Ah ndo kuti adzokera kumasure kundopotezera kumasure. Miraindi kuti Kumashungu eko yoshi. Pagutu. Iwono baby. Womva kwachivi. Apo tingori uri wezhira chingoda ndo garata kundakura rangu mugwera asi kumusha kumakwakutu. Asi ndogwera. Saka ndokufura nepachivi kapa kwapa. Unobva kumachivi kupi? Amanda mako zvo. Ndopatofura napo ipapo cheke. Ah. Newo nomshona. Mwana mshona unyari ukutaura zvinhu zvakadaro kumwana muti akadaro. Mwana mudika 14 years. Ane 15 years. Mwana wedu. Uniyo. Wakafana vese wani. Kidoi. It's when I don't watch it. Ndakura. Ha, iwasi wama kwaira ziva paita zvivarume apa. Naisibo chingobhururuka uye kuno uzvionere varume apa. Kwira ndege unosvika. Bozi ana 18. Ubi aiwana. Ane 15. Kanimbotora na baba 15. Kanimbotora na baba ngoma na oga get up. Dimela makhulu. Likai. Ke na kibona ubuwa kirikari ubuwa urenyi ungadumelisa batla kudumelisa bathu. Kwata biri. Pay. Beke ikai yakho. Utwitse. Ayitenga khona khona umuntu akawutswa beke yakho. Ide. So wena uthonfa urona le namba kusi hayi utsama kuna una chele hauna le wena kuna le nafa busiku kuna li benda ke ritsena le wena mo benda ndakuona dara ba live pa ngipa phira sulu ndakuona hauma lela pipe mara
one do la far tsena le tsena le wena pe ya go ikita challenge wallet ke re bone let's see your wallet ukai wallet do la for thing for out my ba banda ku indepi na yone mari yabo ngoyo yathi ba thenga doropani ba pedzele doropani apa like guys stage yakuzikwa I'm very well. But I can see everything is not set up. But now you guys here, now I'm waiting for you there at home. No, let me speak to manager. Hey. Something like you guys, I don't put up stitches. Wirai papa bang sorak. Hello guys. Would that be Sean Timber? Sean Timber. Right, now guys, come to say we are being most actually fashion no money, kings and queens, and it's more recently, putting job and in parody and invited Victoria, and it's Pam Surface, you can achieve a Musakanga and Jaina funeral policies like this is a weed series only. Police don't take it up 189 rands and you share them on the guys who know it. Take it in post. You don't believe it. You don't put the coffin to have a from 79 rands. We all know that 2022 I'm going to say anti funeral police. Naika, no one going to you are allowed to go and join the asini ndati ndikusana nezvezororo nokuti zororo kana zvamonetsa just come to me tokusadhira tokugadzisa madziri kuti aiwa zvakamira zvakadai we advocate for whatever zvinenge zvichiitika and then kuendeswa kumusha 2022 guys kuramba uchapenderwa 2022 wemafira kuita vanhu guys covid yakauya haitamba vanhu vari kufa make sure kuti une polisi yako handiti unondibata kuti ndokusainisa asi zvaingosvika kutamba
zvinobata nzvimbo kanonokawo yafa yakanonza momeka sure kuti maita come through fast handiti but inini zvangu kune ndichimboita zvisiri kujoinise kuti tikafira muno muone kuti tiwane kuenda kumusha anotika saka mumusazonetsa kana mona ndakukuringai tichitaura muyadzi basi No, they are coming. So the band has gone in there. Standing there. They're going to do sound checks and everything. We have finished our part of setting up at the back. Okay. So as soon as they finish their sound setting, then we can go. Yeah. So then they know. No, it's fine. We can do whatever that you do. Rustenburg is my home. Really? No, I've got a home in Hellwood Park. Oh, Bakelet? Yes. Serious? Next to a building. Okay. You know where there's Woodfield College? Which college? Catering aí. But what's the big Ikai beke up. Kimang usari beke up. Amang, na kitse beke ako na. Oh, why not catering? Na kaki catering na. Asin na catering. Baba mu wani dora. So we met the other time, remember, at the office, when you were doing that late. Yes, I know. Yes. So I've got a partnership with Kabafoki to do the first Pan-African Fame for soccer. I'm talking about soccer legends. Soccer legends, yeah. From Africa. All right. So I was in the US before. Okay. I got the licenses for Africa for that. Okay. Where their feet will be inducted. All right. The Royal Bafoki Expo Stadium. Yeah. And we have the event at the which one at the Sun City, the first one. Royal Marathon. This is my first book. I always say I'm from Boking. So I've dealt with the old here, but since I've been here, I've never had issues. No, there are no issues here. Yeah, even though No, we don't have issues. Even once. Yeah, we don't have issues here. It's a very small and peaceful town, yeah? Very small and peaceful town. Just hot shit. Yeah, just kupisa that's the beginning to them because we are close to Botswana. We are close to Botswana, so obviously it's hot. So I remember if you close the windows, the heat will cook you. If you open mosquitoes, so I know. So yeah. Nah, at least you are local, you know everything. Yeah. But now where are they going for Sulikas and drink beer? Where are they now? You can take another one from a bit far, is all. Thank you very much. Yeah. Yeah, you have my number. Yeah. In case you want to involve me in whatever that you are doing in Rustenburg, just give me a shout. Oh, okay. Oh. No, we'll definitely talk. You know, Yeah. good was when it's a small town. Yeah. So when there's Zimbabweans, you know each other. Yes. So the fate of when I partnered with Kosafa. Philip Chemwa is stepping down now after 4 years. He opened the doors for me to Safa, Gianni Giordano, South African bosses in partnership with them. So this thing has been endorsed by FIFA. So this will be the first African. So the way we want to bring it to the inaugural event. So it's only COVID that makes the Safa. All right. So we'll be pushing. So this No, is where I whenever, want to because I used to cater for Royal Wafoking. I think I'm still there in there at the time. 2010 World Cup. I think I was one of the biggest caterers there in the stadium. Yeah. In
I was one of the biggest. My company was one of the biggest companies that was catering in the Royal African. So if you go into Royal African database, my company name is there. Okay. Mashmeli, yeah. So the king will be the patron. The king. No, now I think so ahead. Is he the same or they changed? Because Leroux. You know, there's this family. There was this tribal issue that was going on, but there is Chief Leroux, the one was there, the one with the mother from Botswana. Yeah. He knows me personally. On personal level, because there's a time whereby he summoned me and I went to Royal African there. So he knows me. Because I was having this huge farm whereby I was doing this green vegetables, and whenever he would pass by, I would like ask me, who's doing this? Who's doing this? That's when he came, and my pictures are there in Royal African. There's small my pictures. If you go to Royal African, then you can my pictures are there. I even stayed in Moruleng in the rural area there. Yeah, I know. So I went with the chieftainship. Remember, I was also a Kosi. And then I got, Moruleng Stadium. I got all that as part of the whole deal, because these are the only 2 stadiums in the world that are FIFA compliant that can do this project. Yeah, so no, we'll talk definitely. Definitely we'll talk. It's an African project, not South Africa. Yeah. Where all these big names will have their feet inducted in platinum. Yeah. Okay. That's what I did. Nah, then definitely you are going to talk more. Hey, manje yakaoma. Zvakaoma manje yakungodaro wena. Unoona pane mukwana wekeshi kumbira guys avana kuti nonotava. Ingoda kuinda ndazonyatsa kutamba. Handikadi kumisa ka V16 richitamba iri pa stage nasi. Shwa mise munhu. Hazviiti uyo. Anotamba. Anotamba. Ziva. Apa tamirira guys kuti vachiuya tindi apa kutinonodza because toda kunokurudza kutoka panapa utore Sharp, how are you? Good, and how are you? Hi. Tiri kurasende guys. Tiri kurasende. Takamirira kudupana pakunzwa asi so. Wainde piko vana edu. Avazivi vangu vachigona kutevera avo but avazivi vamwe vacho varipo pabuda vanhu 3 hanzi vanotenga madrinks ndofunga wana hanti kwakavharwa kwawanda nhasi saka vanogona kutodaro vaenda kumalokesheni kotsvaga madrinks iwayo kana vaenda nemunhu anoziva baba vari kuti varasha bhegi ravavo zvovongopengera pandiri vokungoti weketera navo moti vandiona nchibikepi baba sekuru vafi ikai mara awonuri madili so like the attracted customer mara the attracted customer kid unana kana uri bitla atwa for thing for serious keep business wise keep business is a kuzikamwa zvekudaro ni vanhu vemuno kuona kudai vakuzikamwa kungoonekwa kudai vakuzikamwa pose pose nekola dane mabana icho zazimabano kula yes manje ya very true especially timu rangu riri pana parinoti hanzina handina chekuita handizivi but ndinozani munguva yachiri yecovid ino zvakaoma kuti uvabatsire sei kwai chingo nemudhara ireyo opengera pandiri kwai nhasi ndoda kukuurayawa pabhegi rangu iwe uri weketara iyo asina ketara asina ayezebaba kwai iwa kwakagara kwai ndiwe wautora bhegi rangu
so much, sister. Papa, what could you once you get a won't speak about the background? He's saying that Mama stole his bag of money. And Mama stole even Markuya guys, even Makuya Panap. And so can you become a lady? Who can pick up and doesn't do the background? Oh, man. When I get like come out. Ndara opengira bandiri kwa background rapi wala maya nami background mambona wale background baba wari kutetera background ile ndakuriona begi ari anza nali begi ano begi yating ba yuthi bara asina katara asina kepe yang nakifikile leti wena mdala ska njweli au suka au naye una begi we oh Mazimba sada guys, Zimba rutopinda, Mazimba no support. Na state trip na every team ringari chu ya chinge. Shu. Na neta no kubata camera phone. Ligani bofu za shogari tu hapa. One more time if you say naki utuse beki yako kwa kushapa ka klapa, kwa kuklapa, uskari donda iselo beka kwa clap. One more time for you, darling. One more time. Events at Orion. This time we've got a nice place just in central town. Let's come here. Let's do our events here. This is the bar. They cater for everything. We've got the bar here. This is the bar that we have. This is the place, and this is the owner. This is the owner of the place. Yes. So guys, we are pano. We happy. So far, my baby. Chuya. Next event atenda kuna Mrasenberg. Chase majasa ungani. Munoya trapana. Munoya trapana baba. Marasen nese mini global. What? Kana chida kucha fame out yedu chenda kuna Sun City chida kuchina invasion yedu. Koitira ipo pana. Chebi trapana baba kana. Just come right there. Mushaka. Just come to trapana. Jo aben ben join so get for the join na be pesa kuna jo ben join nai tanjara ma ya super connect hapo na ukupile mai market sana utenga mabendi uya manje uya koma to para nini kuno MC wa inuta urisaka ndo faisa shi yani kutra MC ne faisa shi kwa kutra mama si speaker hiyo anapenda kwa na siba kani mimi ndapata avasat au ya kasu ari sura au ya kudaro ati ndio kama sura kama kuta
Hello, hi girls, how are you? Hesikanisano koma makamirigwa one namba yasvika pakudonha chingoti mukoma suli vaita manje iyi guys mamshi ndiri kunyepa kuti vari muno saka vese vari kutaura kwe ora chimboisa yuko tione ndagara zvangu natsano vangu ndisane vangu ndakudza kuti nditsano vangu unoti zvekuimba izvi zvekumba comrade the comrade right, this is the comrade right. Mataris taurai na comrade tinavo pano ngavamboisa moto malove imboisa imalove nemalike moto ipapa handisi kuona moto. I can help you with expenses. Okay, all right Connie. Right, he's here guys. Oh, yes. The champ is here. Moto. Comrade is here. Rosa Rustenburg mtoni yori pano rita pa uya kana ndipe location emba kwende kusokutora mari yako te uya. Ona moto ona moto tasaone moto apa manono nguri ndauya ndiri pa live ka ayo kade mama ndudze ndiri pa live ndofunga hamba engari kuna 1800 ya drop acho ari ndikati kwai vabuda ndachibona mamaini kana ndiko mamaini ndiko mamaini machimona mamaini mbona kuti ndingatsogere kana platinum ndingamaini papi ndimboisa munotaura kana tsano venyu kudeni ndo vari indigenization ndo vari mutrade yo ona moto ndo vari mutrade mai chifutu aiwa ndindikuno ndimatononotsa because tsano nyakangomira pasi tobabrai vakati imotaka kuisa moto kana vataura kuti chiuya ndakuya aya moto unofanira kugara uchibaka mokuwaisa udharamba tiri memba marasha manje ngavaise kana netioni hakuna one here tite zvemarasha hanzi hello comrade. No, food is there already. Oh, it's there already. For the crew, for the Chimbetu, the food is there, and the Zororos. Chakarongeka. Moto rukandwa mukashaka. Kama matano ide makurumiza mwa papa chita kufuta. Aiwa, but anyway, ndizoripo. Aba ndinondo sound check manje. Anzi so humble ndakatanga kumfarira ku event mai. Very humble. One humble moon. Anzi nditenda kumira na toenda. Don't worry, they'll come back. Kwanditi tiri babende ero usiku. Bado ngavayo kunokuya. Vanoya. Andi kefu takasimudza. Aiwa kefu. Aiwa vari muRustenburg ni vari kujobe kune vatori murodhi vari kuya. Vangwini vanosimbisa. Team ritoya riri muRustenburg riri kuya. Ava vazhinji ndikatasawo iglobal wo. Muna mafenzi kai mari kuna London, Australia, Canada chichichi apa America zvese nekusechels. Bo. Hanzi iri sei hama yangu kwasa muriwo. Aiwa iri bo. Kwai kana munhu anetse varume batai munhu aiwa munobatwa ava manje anyatsa kubatai chekucheka kuti zvokunyepa hanzi coming now mati believe is uya Susan uya hanzi you are waiting in Cape Town ya tokodai pamberi apo Cape Town vadori ndimbobvisa kati ndimbobvisa hate ka ngavamboisa moto ngavambokanda moto guys nasi muri kundiona ndambobvisa hate ka mukwasha ngavamboisa moto ngavafaye moto fire emojis ndimbobvisa hate momboona kati ya parupotika hanzi sulu kufanana nemujaro wako zvisene voice okay saka muchamba chikafu chinomufadza sulu okay nai magikiri hanzi is that Chimbetu Junior? Yes, he's Chimbetu Junior. Ora kana mati muda mumbikira chikafu zibota isusu vanga chitozviziva kuti bo sorted okay sharp you don't go dry sisiripo masoja ari masoja ako ayo masoja akakreatwa vakare right guys vabvisa hate hanzi ndabvisa hate varufunga kuti pane vangachisa dauta kuti handisi aiwa ndivo aiwa munooneka tsano kuti ndimi munooneka fire emoji muona moto here moto mkwachi moto right temadharera ari kuona tumafoto ndeedu ndeveda vakadya oira saka muri kuda kuti vatuge mapicha nawo makutodedza vanhu vese kuti vauye vakadivava chete maspecial guys hapana
vane ngombe 63 saka nguva yakotoka ivo abhadhara tiketi okay kana zvakadaro ndogona kuudzana nani chatorambira pa saka mani ndokupai 1 second 5 minutes tokuenda tucheke fast inde chonzi kutai fast sikuda zvemapikicha akawanda wanda panapa kutai fast mkuru dzobuda hello baby aiwa hanzi ndeve oyo hanzi ndeve oyo weyo hanzi ndeve oyo vabhadhara ava vabhadhara vanhu vakawani makaoma wabhadhara tiketi tione tiketi apo tione kwava vane teki mune zvipiwe zvenamule uye nikis zviri pano zvenamo zvamwezati zvakwa gaisaapatimaitira makuti ona manje ona zvawaitanga manje ona watanga manje handina kukurambidzai uyu ndiwatanga zvinhu izvi umana baba lenyuzi apa pasapedzera after tirove basi because ramba vakatakatomira pakadisaster kana vabva kutanga toroi chini tirove pasi tokunodza time show netsai handizivi ndikatowa nini ani handizivi matorwa kamafaraka matiketi acho ndeato shuwa aiwa handichakuona yangu kutemtem handichikuona yangu kati muri mwere ndikuona atora mazirani matiketi achazingakupatia atokona yakada munhu halo bla ndende umira isa mona nekwangu kukona uku kukona uku GC Rosa ndati mutauni wona teraundo wona GC Rosa kana uri mutauni handiti uri mutauni uchita senga uri kuenda ku3 kuchopisa handiti teraunzwe uri kuona uchibva toti uri kupinda mutauni pamarobots andika wosvika paBP garage wodarika handiti pari kuvakwa mabhazi apa pazvemabhazi zvandika panopinda pachinda Pick and Pay ndotanga uri kuenda kubank handiti pamastandard inochi standard bank ma-ATM ndandika wodaka straight unotengesa mapatsi emotikari uku handiti uchingojamba robot rekupesera kuenda unotengesa mapatsi emotikari pane building iri paseri ndikira yangu yakupera pane building iri paroad yakanzi Kings and Queens nevivo garage next nevivo garage kuzasuku town right in town Rosa uri pano pinda town ora kana town pinda town naye anaswanda uri kuti chikwati mafuta angu anozora kudi haja anozora kamba kuti kudi kwasitana musadaro inu anozochikova kana naini ndosha foni here alright saka ini tarangura kuda pafoni nesa game foni inota isiri foni ndo saka ndakata ndozodzoka kuira kumwanza tasvika kukatika motaura nawo zvakanaka mobvunza nditi zvakanaka naka nditi chireka ndikate noti tasara kupera chireka ndikate anditika kana ndakata panapa vanhu vatoungana vanhu vakutonetsa panapa zvemasofichi toita live tasvika kumba monyatsotaura nawo zvakanaka anditi ndoda tauda kuti tite panapa ndika ndoda kuti tite panapa because data rangu rakupera anditi toita kumba nokuti pana patove zvatomoza mazimbaka patove confusion pano panotoga maselfi navo handi munoona saka panenge patove confusion mugoziva mazimba saka ndokubatai handitika manje regai nditenge data